Rufaro Gomuri. Rufaro Gomuri. Rufaro Gomuri. Nasi ndinofara kuona zviso zvakapenya penya pano pasowera Gabriel. Zino nasi ndanga ndichida hangu kuparidza asi ndangoti nenhau yerunyero kupi tongoti by public demand. Ndichakumbira kuti baba Samutoko vauye kuno mberi vambotipoka shoko redu ranhasi. Musati mauya baba, manga makaregista kuvhota here? Nekuti wese ari kunomira kuno mberi unofanira kunge wakaregista kuvhota. Aiwa, tinotenda baba nokundipa mukana womaita uku. Aiwa, mazvese netakagara pasi chingonwa nenguva chiparidzwa ichitongwa nozvikonetsa tichiti aiwa gaitwa siwa paridze. Aiwa, kuregista kuvhota takaregista. Nokuti zvimwe zvine chiitiwa hatinesingazvifarireba. Iwo mukoro uno munhu achagara asina kuregista here? Munhu wese ngaregista anovhota. Aiwa, gatichisiya nozvokuvhota zvichiite zvokuparidza. Aiwa, makanaka baba, uyai kuno mberi, uyai. Rugare mapostori. Amen. Mapostori ako kuti korododa asi muri kufara pakani pano pazambara raGabriel. Pano hapadiwe bwanhu vanotsamwa. Pano tinouya kuzonamata, tiuye kuzofunda mwaraba. Rufaro kwamuri mapostori. Amen. Nauyo tiri kuda kutaura mapostori andiwo kureurura. Tanokatsika kwokutadza vanhu vamwari tichitembo tosvika kumasuweto reurura. Tsika iyo iribe kuna akaba mapostori. Ichada kuti tirasikiwe noushuwo mwanakomana. Mapostori anoda kunyepa imwe nyaya yakamboitika. Pakange paino zvibunyu zviri zvaionotsike kunoba mashava anonyemba paburiro rokwamukanda. Saka rimwe zuva zvakasvika paburiro pai kwakutanga kudya nyemba dzono mashava. Kabunyu kwakutanga kakati godya uchiringaringa. Ipapo kechipiri kakabva kati kuti tibwe zvimwe here. Ipapo kwakutanga kai kakabva kati futi godya uchiringaringa iyo. Ipapo kechipiri kai kakabva kati futi kuti tibwe zvimwe here. Saka panguva kabunyu kwakutanga kakabva kati shamwari uchapfa. Asi kwokutanga kai kakatoseka kabva kati kufana kuguta chere. Rufaro kwamuri mapostori. Mapostori akabunyu kwokutanga kai kutotsura iko kaiita kangabunyu. Kaitoona towa jombo tauya norekeni kunotupfuura. Nguva yakadhata muri wandandi kakabva karowa tobo. Asi kwochituka ikasina kuteerera baka kabva kafira ipapo. So nhau iri pano mapostori ndeyokuti kune vamwe vanhu watinawo muchinamato muno vanoti vakamupa tsudzo nomwoyo wese anotokuseka achiti iwawo wakaperera grade 7 vanoziveiko. Asi icho asingazive bando chokuti ushe hwaJesu uribe nokuti wakadzidza kana kuti uribe kudzidzaba. Isusu ana Samutoko kunyora hatikukoneba asi paukama hwangu naMwari nditori telefoni atendenzi chaiyo. Rufaro kwamuri mapostori. Amen. Saka zvetinenge tichiita mapostori tichifunga kuti ugai kuna Mwari hubenzi. Munotadza nomboni imi mapostori. Kutora reza shuwa warume munhu ozvicheka anoreza womubvunza kuti kuzvichekerei kuti kwai pachazopora. Kutadza nomboni kaikoko. Munhu kutora makwato mutsomo nokuti ndoredhi womabhoirisa kuti uchizidzire nhomba yonyama haiperebwa rume kuribe zvinhu zvakadaroba. Regai ndikuimbirei vhesi kamunhu waMwari. No, hamuprofiti. Haikonei kundiimbira aba. Maimbiro enyama unoita pano hadiwe pano mudzimuno erai. Mirai ndimbe ndega. Areruya, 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 areruya. Areruya, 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 areruya. Vandiri kufamba navo nhasi vangani vachawana zururu. Vandiri kufamba navo nhasi vangani vachawana zururu. Areruya, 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 areruya. Areruya, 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 areruya. Vandiri kufamba navo nhasi vangani vachawana zururu. Vandiri kufamba navo nhasi vangani vachawana zururu.